Muri kuchema nei mama? Basa rakapera zvisina kana notisi munhu waMwari. Kungopera kwebasa? Kungopera kungonzi usadzoke. Nditi ukapinda basa chinyi chasara kupera kwarere? Ndizvo zvazvo ukapinda chasara kubuda but pane mamwe maperero acho ekuti unotoshaya kunzwisisa. Yeah, true. Saka muda kudzokera here? Kudzokera kwacho kuti nditi ndichakwanisa kudzokera nekuti pese pandaifona nchitirai kutaura nabhosi vaipenga kundipopotera kwekuti izvezvi ndakatofona achapika makosi angu. Saka tariro chaiyo yadzima. Pane pamwe pekuti unongoda kudzokera asi unyatsoona kuti madairirwo aya padzokereka apa. Amai ava ndavanzwira tsitsi, so toda kuti tivabatsire kuti zvinhu zvavo zvivaendekerewo zvakanaka, ndizvo. Because I'm looking in the realm of the spirit, ndobva ndanooneswa kuti pane ma-issues andoda ndivaisire pachena. Asaka basa ripere zvisina notice, nokuti hakuna chinhu chinongoerekana changoitika zvisina notice. Mose acho makaudzwa ero ndei? Hapana chandakamboudzwa. No explanation? Hapana chandakamboudzwa. Zvanenge yakadii zvatiri kutaura izvi? Kupera kwaJuly ndo kwandakamiswa. August unoyo handisati ndatombosvika kubasa. Mai manje apa? Zvemanje. Apa unenge wakaronga tuntu kwako kuti ndikadai ndozodai vana mubhadhara obva wanzi zvapera. Zvorwadza kunzi zvapera basa zvangofanira kunzi zvapera zverudo. Ngofuma wakanzi zvaendwa. Unotangira papi? Pana akambonyatsorambwa here? Ngofuma wakanzi zvapera apa wongochinzi mai mhofu. Hauchatonzi mai mhofu warizi. Zvibude unoteka heart break. But life goes on though. Regai tivape closure kuti zvii zviri kuitika kubasa. Because maybe vakawana that closure zvinogona kuvabatsira. Mother. Mapepa api amakatuma mumwe munhu nawo kubasa kwenyu? Ndine day randandiri off, so ndakaenda nemapapers mamwe andakazofonerwa that same day re-off ndakanzi ngaauye kubasa. So since ndandatori busy ndichiwacha, ndine sister yangu yandogara nayo, ndiye wandakabatisa mapepa ndikati since uri kupinda mutown enda kupfuura uchindisiyira uchi semunhu aigara aisvika kubasa kwangu anoziva kubasa kwangu aitozivikanwa kunyangwe nabhosi wangu, ndobva ndamubatisa mapapers angu. Okay. Kana muchiti sisi mukurevei? Mwana wababa mukuru wangu, mukoma wababa wangu. Saka ndisisi. Patogara tese. Mawane enyu akatangira pamakatuma sister enyu nemapepa kubasa. Because ndiri kuoneswa akasvika akasikonoita hurukuro nabhosi. Pamwe pese apa vaimbovawonwo zvekure but musuvi vakaona nguva yekutaura. Sister venyu vane zvinhu zvavakataura nabhosi wenyu zvakaipisisa pamusoro penyu, zvekuti kutaura kwandiri kuita kuno ndosaka bhosi vasisade kukuonai. The bad news is basa renyu imi raakushandwa nasister venyu. Because pandiri kutarisa nyaya ndiri kuoneswa mukatarisisa mazuva amasiwa pabasa ndo pamakaudzwa nasister venyu akakuti kudii panyaya yekubasa? Akangoya 2 days later after ndanzwa abva kubasa. Akangoya achiti ndine munhu ati aruda kundipinza basa, ndiri kugadzirira kuenda kubasa. Saka ini ndakatomubvunzawo ndikati kubasa kwauruda kuenda ndekupi? Akangoti mutown imomo pane shop yandawana basa. Haana kundibudira pachena kuti ndekupi kwaari kuenda. Wandakapa moyo wangu ndichiti ndagona, ndiye wazondibaya, ndiye wazondibaya,
ndiye wazondibaya savimene munhu chining'ina munhu anokurasisa savimene munhu chining'ina munhu anokurasisa. Pamangotaura chete muchiti hama yekwababa matopedza. Makamboona kusikwa kwazvakaitwa? Ameno zvazvinoita kuti hama dzababa dzinokuitira shanje. Why? It's very possible kuti mai vanogona kuita mwana nevamwe baba vaita mwana nemumwe baba vaita mwana nemumwe baba, 4 different fathers, but vana vanogona kubatana asi vachibatanidzwa naamai. But kuhama dzamudhara uko kuti uti godo here, kuti uti mweya wei. Inini ndinofunga kuti wakatokomborerwa ndizvo ka. The moment yekuti ukaita chino kuona chichisupportwa nevana vekwababa, kuukama vekwababa, tenda Mwari, because zvinhu hazviko. Anonzi ndichiona pane mufana wandaona so Ivan Simuka. Uyu muning'ina wakwamudhara uyu. Ndamaona akagara musevhisi imomo. Oya wegare. Namadam, simukai madam, mainini. Handi muri kuona vasvika vauya kuservice. It's very rare. Varorema wakafana. Garaini pasi bamini. If you look here, I have Deacon Simuzema wako, Deacon Gunyere, muning'ina, ukama wedu ndo kwa baba. Ukaona uine mwana kwa baba ari kumira newe, tenda Mwari. I'm not a saint. I'm not a saint. But inini vana vaning'ina, even vakoma vekwa baba. Ndokona kunongedzera kuti uyu Mwari akandishandisawo chakati muupenyu hwake, uyu Mwari ndakamitiro chakati muupenyu hwake, but hazviko kune mamwe mafamilies izvozvo. Vekwana baba vanokugara bamba. Saka imakanga muchitochengeta munhu. But iko zvinezvi munhu iyeye atobhizi kutoronga kuti obva sei kwamuri. Mukatarisa madays aanouya kumba, pamwe pacho akuuya pamwe adzoke, akutoronga kuti atoenda zvamuchose. Chokwadi munhu wamwe. Kana behavior yake chaiyo zvatosiyana. Iwepo uri kuchema uchiita stress yekubasa kudai, iye anenge achitoseka zvake kuti zvaiwana ngwarati. Ndiri kuparidza rudo munyika yevanhu. Kunyanya imi hama dzekwababa, imi ndimo ndiri kuudza. Unoziva zvigodo rauinaro iwe. Vanhu vanoita maget together, but mazhinji anobudirira ndeyekuukama hwakwaamai. Ndo panouya mwana wouko achisangana nemwana wouko vanhu vachibudirira. But zvemudzinza zvekwababa zvine nyaya. Anyway, kudhara. Why? Chakanyanya kukunetsa ndechekuti iwe wakazvibata. Bosi wako vakamboti vanokuda ukazvitsika-tsika ukazviramba. Amen. Ndo grudge parakatangira. Ako kasiyako kanongofura mukumbo pese kasiye kariko uone maperera zvinoita. Kama will never forget an address. Semenza maongo ndokugadzirire munana. Nokuti ndaoneswa kuti dream yako yakanga iri yekuenda kuchando, mapepa ako achimbogumira panzira sere kufamba. Amen. Iro rinogore risati rapera ndaona mapepa ako afamba. Waenda kuEngland ikoko nezita raJesu. Amen. You are free now. Ndonogara ako pasi. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe na Prophet T. Freddy, The Goodness and Mercy Ministries. Nemuswe Friday, 29 August 2025 by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Mudzana kuti munhu wese arikukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva za 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday, 29 August
2025 tina Prophet Tifred pa Spiritual Spectacles Night Ipungwe. Kuti munzwe zvizere, fona ipa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet Tifred vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.